Felicitas Murata uyo anozivikanwa nezita nemukurumbira rekuti Mai Titi nhasi akupembera kuzvarwa kwake asvitsa makore anokwana itaiwo 40 years. Ngatingonyorawo kuti happy birthday mucomment section. Second news update muri Zimbabwe ndianda kubatirai video remumwe mwanakomana akuclaima kuti mwana waProphet Madungwe zvichitera live streaming ya Colourful. Ndakusei muchiona video notera motodzwa zvamunofunga mucomment section. Mchera kwandakamuita akanditi mwana waMadungwe da kuti upinde palive uchiudza dhedu wangu kuti ndazotera marari. So I'm going through sheets. Ndauya zveshuwa ndatovemo muHarare ende ndichataura kusvika vazvinzwa vako accepta. Tori nevamwe vana vavakasiya uko 2 havana kana mari yeschool fees. Apa inini ndine mukuru handina basa randiri kuenda ndoiwanepi mari yeschool fees. Saka iwewe semwana waMadungwe chii chaukudoti like you want people kuti vanovasvitsa nyaya kuti chii kuti ngavauye ngavabvume kuti inini ndiri mwana wavo woenda unochengeta vana vari kumusha. Then iwewe tauro kuti kutsvaga basa. Ndikutsvaga basa chero rekutengesa masamusa. Chakungodai basa ne. Chandingodai basa zvilongezi ndichingowanawo mari. Handina futi pekugara. Handina pekugara asi baba variko. Madungwe Prophet ivavo hamusona takafanana hapana nije DNA yapo.